So imi muri kufungira kuti ingave inyaya iyoyo. Pane zvimwe zvakamboitika here zvinorakidzira kuti pamwe vanga vagara vasamuda pane vanhu vekwa Max vasinga vekwa chombo Ignatius vanga vasingamude Max. Kufungidzira ndotori nako nokuti vaiti vakaita musangano vaingotaura nezvake vachingoti pasina Max asi Max haana kukambena achiti iyada kuvhoterewa. Aitokambenerawo kandidheti yake ivo vachikambenerawo kandidheti yavo asi vavaingoti pese pavanongoita meeting zita rinenge riripo nderinenge riri ramax vachingoti aiwa pasina max tichamugadzirisa tichazoona kana kukambena kwatanga tichashanda naye tichaziva patichasvikisana naye saka isi hatina kuziva kuti kusvikisana kwacho ndikupi pamwe ndikoku here kwavaita kuda kusvikisana nazvo asi munoti chiine chiitiko ichochi imi ndiri kurwadziwa zvinhu zvisingatomboiti nokuti zvinhu zvangu zvizhinji zvapera kupadha kukwanisa kuzvipisa muchii chatsvira mumba mapureti mbatya magumbeza handine chibage changu manga mune mabhaketi manga mune masaga mangani chibage chibage nandine 4 okay uma matangisa kuvesta chibage andaenda ndisina zvangu kuchirima asi ndakaita chekutenga pandakatengisa fodhi yangu ndandakachengeta kamari kangu kuti ndizotenga chibage okay Alright. Saka imi mukoma Max maka saka mazozvinzwa rini izvo afternoon ndiri ku meeting kurafungura nezuro. Ndopanda phone yakafonwa mu phone ya anonzi mapuraniska nyika. So ina ndiri meeting so akabva kumbira akabva nokato ndopandishedza ndopandabuda panze. Ndopanditi ita kuti tibude tese tiende kuti mhanye kumba taurira mai chombo kuti kumba pane zvese pane zvaitika maikevhi vafona vachiti imba dzatsva so ndo meseji tese yandakanzwa so the moment pana angozwa meseji iyoyo ndakabva ndamhanya kupi kupa police station yerafungura usiku iwoyo usiku iwoyo saka vakati chii kupolisi vakaitei vambouya kuzoona yes ndakaripota ndobva nezuro wachena nandiri motikari kombe nandinayo ndobva tauya kuno kuma mupurisa anonzi Jericho constable Jericho ndiye akazoatenda sini akanditi ndidzoke futi nhasi nezuro rangari Monday nhasi Tuesday ndadzokako futi vakanyora statement ndikadzoka kuno kumba makaripota kune police station rafungura police station mune namba yacho here case namba yacho yavakavhura havana kupa yes handira kunyatsoicheka but vakavhura asi vakavhura nyaya saka vazoti chii vati vachaita chii vati vava kutora caution asi vaiita ivo vachitizoni kwaini iri under article 149 yekuti ndichambowairisiwa chicautiona masuspects ini ndinogona kunge ndichita sei ndichimira kuti ndinyatsonzwa umbowo hwakakwana within the area ndinogara kuti ndikanyatsonzwa umbowo kuti akazviita ndinhingi then I'll come back to them kutaita sei ndizotaura kuti ndinhingi but wireless ivo vachita sei vachiita mainvestigations okay imi muri kufungirei ndanani vamuri kufungira and pane mamax here or something else yekurakidza pane munhu handina kuona hangu mamax zvindakaya manheru zvakandibatabata kunzwa kuti musha wangu wapiswa because I've been here since 2002 andambosangana nemax dens akadaro problem yakangotanga pandaka zviintroduce pandakaenda after that got the marine chomba ari kukukwidza
say aspiring candidates and PF 2013 my primary election. The open agadi zondi ano regandezi ni farire mama bozi mai chombo muno na garani chiziva mai ne moyo murefu mai chingita nerera sanaka zona kuti ano mai avane ngresi vane ngwane direction nga bana si yakupi ku function yani asi diwe ka wanga uri heavy wacho kwa chombo. Eh, Mashandra Nandri ku Youth Wing, Secretary Ma Kore Sadariga, Secretary for Information and Publicity, as well as Secretary for Transport, Mutashinga District. Yes. Okay. Ah, okay. Saka makango mirira kuti munzwa kuti mapurisa anochichi. Yes, mapurisa vanati kudini. Okay. Yes. Ah, all right. Okay. Ah, sorry. Okay. Saka iye mari nchomba mbosvika. Ah, asati asvika. Okay. Okay.